Tokumbirawo VaMatibviri musimudze ruoko rwenyu rudyi. Zvachataura pamberi pedare. Zvachataura pamberi pedare. Ichokwadi. Chokwadi. Tokumbirawo Mwari vatibatsire. Ruoko rwenyu pasi. Sabhuku. Ah, vataura. Ah, zvakumaka. Eh, VaMatibviri makasheedzwa nedare raMukonyandoro maringe nepfamwi kugara uye pamukuchengeta zvipfuyo zvenyu zvichidya mumusha magara nevanhu mumusha. Sabhuku, tinokumbira mutipiro nyaya VaMatibviri zvizere pamberi pedare. Nevamwe vakadyisirwa tichazoshedza nyaya dzavo. Mwana womumusha akauya kwandiri ini achiti ndadyisirwa naVaMatibhiri. Ini hangu handina kukwanisa kuenda kunoona pakadyiwa, asi akaripota kwandiri. Nekuziva kungotiwo VaMatibhiri nyange ini vanotongondidyisirawo nyange ndisina hangu kwandinenge ndamhan'ara. Right. Nhau yenzvimbo yakataurika, VaMatibhiri vakatora nzvimbo musango medu vachibva vaisa mapegi vachibva vataura kuti ndakapapihwa nevanonzi VaMurwira vaseneta izvozvi kunzvimbo yekwedu, Tabeth Murwira. Saka isusu takati aiwa, kana muchinge makapiwa tinokumbira kuti tivabvunze kuti vakakupaisani isu tisingazvizivi. Saka takangovati mirai, ndo pandakapedzisira kutaura navo pokuti takangovamisa, asi zvidhinha vakaisa havo. Munoibvuma here mhaka iyi? Ndinotenda mambo, asi ndine kutaura. Taura izvi. Pamusoro dare, pamusoro mambo. Inini ndakauya kuTsunga muna 92 kusvika pari izvezvi. Ndakashanda munzvimbo yaVaNyandoro mwaka wese, tine zvakawanda Pindura zvatakamise. Pindura. Asi nyaya yakaitika ndeyekuti muna 2012 pakange towards maelections pakapiwa mastands vana vemuwadhi mese vachipiwa mastands. Ndobva inini vamwe vanonzi maibva achibva ndatoti, a since uko kuri kuvillage kuchinzi kwazara kwaenda mapurisa, isusu takutora takuda kuside kweDDF. Takangonongedzera kuside kweDDF, hapana kupegwa. Vakomana vaipega vazonzi vakuenda kumasasa, vakudii, pakaenda Mangwiza nemumwe Matisa, hapana kupegwa. Ndobva ndatogara mwaka iwoyo. Ndofunga ndakazorwarawo makore mamwe mairi matatu akateera akateedzana, handina kumbovaka chinhu ipapo. Takuenda kumaelections kana kuti takazopiwa kechipiri, pakunzi vana vakupiwazve, ndikava ndati, a inini sabhuku vaChizvima ndovangu vachipo, havanga vasati vapo. Ndikava ndati, inini ndine nzvimbo yandakamboita earmark, ndiri mwanawo wenyu, ndipeiwo ndiwane pekugara kwaZvimba, ndatomutorwa, asi kunoku kubva 92 kusvika izvinezvi ndinodawo pekugara. Zvikanzi, aiwa, ndinotaura nevepolitics vachakudza. Ndobva ndatsvagawo zvanyanya pazvanyanya, vamwe vakupiwa mastands, inini ndiri kuda kuti paipai pandakambonongedzera paipai muchindipawo ipapo, nokuti kunoku ndokune zvinhu zvangu, maAfrican tools angu, mbudzi nezvimwe zviguragweje zviri kuno kwaZvimba, hakuna chinhu. Chindipaiwo ndiwane pekugara. Zvikanzi, tichataura nemusha. Saka vakaenda kuna aChizvima, vakandiudza kuti, ah, vaChizvima vati hatisati tawirirana nemusha. Ndobva ndagara, ndobva ndagara, ndobva ndagara, ndobva paita mumwe musangano, vana zvanyanya vauya, musha uripo. Nchibva ndati, ah, ngatimbobatanidzai kuti musha uripo, mawovheti aripo, nyaya yangu iyi vazvanyanya wamusha vamubva maita iperi. Musha vamwe vakatanga kungotsidza, ndikasara ndine mawovheti. Vakati, aiwa, handiona kuti musha hapana amira, paipauya vamwe vaitera. 2012? Aiwa, 2012 ndatobva tangonongedzera chete, handina kupiwa, ndatobva 2012 yanga ya2018. Ndobva ndatoti, wazvanyanya ndodii? Zvikanzi, ha, musha wakada kuwirirana, amene havasati vawirirana. Sabhuku ava vauya pachigaro, ndakasvika vakubva, sabhuku, ndonhau iripo. Vakati, ah, manje kana nyaya dziri dzokuti mavanenge makapiwa se, ndikati, aiwa, Murwira aive kansela panguva iyoyo, anotoziva kuti takanongedzera. Mai vacho vakazoti, handichavaka, ndakunovaka mufo nokuti kunobiwa kunze, zvokuti pakauya nhume dzamambo dzichitoita zvemasowe vakaona. Ndomusi wandakatangawo kutema, nokuti vemasowe vaida kutoenda panzvimbo yedu, zvakazoita kuti nditange kutema. Ndichibva ndati Ndatomakawo apa ndo pamwe imimi vemasoro chiendai kuzasi nokuti ndo nzvimbo yandiri kuda ndoyandakaita earmark. Tadaro ndakaenda kuna district chairman vachange veZanu-PF ndikati onai chairman nyaya iyi yareba vamwe vavaka vamwe vakavaka inini handina zvikanzi endai munoona youth chairman vari muvillage mavo eh, youth chairman eh, Brenda Mufanochiya chobva ndatoona paground ndikati ndine nyaya yangu yakadai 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 ndiri kudawo kuti vamwe vese vapegera ino handina zvikanzi ndikati anzi imi makaramba semusha ukati aiwa musha hauna kuramba maovheti ngauye ataure nemusha vana musha vakadzoka vakati musha hauna kuwirirana saka ndakambomira ndakadaro then pakaitika nyaya yemasowe yamakauya muchiti vanhu vemasowe eh, takukupai apa mudai mudai musiwo ndofunga makatomudaidza ndikati inini pandiri kutema apa ndepekugara because eh, ndava mwana wokuno pako pakakura sei pane 4 hectares ipapo pandanga ndakamaka imi muri kupa vana musha mangani mangani isinopa 50 by 50 zvekare murume uyo akati angaisa mapegi kureva kuti izvo eh, akaisa mapegi tisikatozivi zvekutoti takutofamba kutoti takutofamba musango ndo patakatozoratidzwa kunzi ah, pane pegi ipa kutofamba distance totoona ah, imwe pegi iri kuratidza kuti anga akatoisa mapegi ega Saka imi chikadziko chenyu chiri pakuti akatora pakakurisa here kana kuti hamusi kutomuda? Kwete, isi hatisi kumuda. Because mudhumeni ka. Kwete, isi hatisi kumuda nekuti mubvunzo wangu wanoida kubvunza ndewekuti munhu akasenza munzvimbo iyi kwenguva yakareba ane kodzero here yekuti ndinofanirwa kuwana pekugara kuno? Ah, Ndiwe sabhuku 500. Musi wechipiri tanga tiri. Ticha uya uya akasimuka makamba pekugara. Kodzero idzi hamuna kudzitarisa here? Eh, izvozvo Kosei uyu makamba pekugara ticha. chichemo ichochoka ndatouya nacho Teerai. Aiwa idzudzu mai makabvuma mododzoka kumashure isu tozviramba. Nyaya ticha isati yatotomboitwa futi. Takatoitana yakapfuura zvevanhu vanozochinja pfungwa. Anochinja pfungwa dai akauya pai pai padare akachinja tiripo. Ndizvo. Saka zvichemo izvo zvosateereri nozonenge uchiremedzwa. Sateereri. Tichauya takatopedza naye kare. Ndizvo. Auye. Eh, eh, takatopedza naye kare. Eh, isusu tiri kuti uyu mudhumeni uyu handiticha ndizvo uyu murimisi ka mukutomuti hamumude zvachose nokuti akada kudzokera kumashure ndakapawana sei ah, nyaya dzake dzakareba hamusi kumuda zvachose zvekuti aite musha ah, musha wakaramba eh, imimi mune nhau yenyu yenduni yezichi ndumi ndwindu yaanorova naye vanhu baba vake uyu ichokwadi ndizvo ka ndo imwe yenyaya dzikuita se dzikuita kuti vanhu varambe ndizvo ichokwadi mai vakataura paya paya e, mai vaya vaya vana havana kuroorwa nemurume uyu asi vakataura vachiti murume uyu ane nduviri yekuti ukamudyisira kana kuti akakudyisira iye ukasabata chinja mbudzi dzacho idzodzo ukaenda uchinotaura kwaari anokuburitsira ndwiri iwe saka inini paakatombondidyisira ndakati mbudzi dzake nyange dzai dzisingabatwe ndakatodzibata ndikadzivharira ndikati mbudzi dzako dziye dzisingadye dzaamubhani mangu handiti akaburitse Handiviri haburitse nekuti ndiri tomurume kaini akatokwana. Handiviri haburitse anoburitsira vamwe asi. Dhumeni. Ndinotenda mambo. Inzwa. Mambo. Madhumeni tinoada. Amen. Kana mambo akutodzinga mudhumeni akutotadza. Ndizvo. Amen. Mudhumeni chekutanga haangotore paanoda ega anogara pasi nemusha. Ndizvo. Amen. Wogara pasi nemusha, musha wotendera kuti iwe ugare apa nekuti uri murimisi wemumusha mavo ndomaunoshanda. Ndinotenda mambo ndinokumbirawo kutaura. Chepiri ndechekuti iwewe apa takutoita chechimendeka. Chechipiri ndechekuti iwewe pawakatora 4 hectares dzakawandisa kana vachinzi vabvumirana nevanhu vemumusha apa panofanira kutochekwa. Saka iye zvino tokupa umwe mukana wekuti tisati vava tingopa vamwe Chiendai mumbononyengetedza vanhu. Kana watadza kunyengetedza vanhu vakakuramba, isu tongotera zvadii? Zvataura vanhu. Ari pamuganhu wani? Mambo. Ah, ndiri ku 5. Ari ari kuvillage 5. Ini ndinoti handirambe zvamunotaura nekuti ndimi vari kunzvimbo. Kana achizonzi anopiwa muvillage medu, tinomupa patinopa vamwe, kwete kuti hatisi imbonzwaika, handisi kuramba izvozvo, asi ndiri kuti semusha ngaende anohwarara chekutanga. Kana achinzi unokwanisa kukonvinzana nevanhu, okonvinzana nemi, momupa pekuti agare nekuti mudhumeni wenyu. Handina kuti inini kana mamusina mufarira mozoti, asi ndiri kuti inini tinovada vanhu ivavo. Makada kumuchinjira, makada zviri kwamuri, asi ndiri kumuti ngaamboenda ambotaura nemi ndochekutanga, azive kuti ndima anani. Chatinomudzotsera kumashure chete, afanira kuziva kuti imi ndima anani, uyezve musha wakakoshei. Musha ndo varidzi vechi venzvimbo. Aramba achikuremekedzai mangwana. Zvamunobvuma zvatinongotambira isusu. Ndotaura kuti chii? Mambo, ndinofunga ndafamba nani panyaya yamapedzisira kutaura. Wachigondo wakati imimi nemunhu wemasowe nemumwe wegadisai masenyu kulenzi, saka muri kudiwa kulenzi. Ndichibva ndato vachibva vatonditi a lenzi iri kunditi munhu wakaripotera haana kuya. Ndikakuda kuti wachigondo, inini handimiswe nelenzi, imimi huyai kuno kumusha titaurirane, nokuti nzvimbo yandiri kutaura iri kuno kumusha pafoni apo. Ndobva vanditi aiwa, lenzi iri kutokudai. Ndikabva ndaenda kulenzi, vanhu velenzi vakanditi Usainzwa zvazvinoita kana wakangwara. Chirega kuramba uchingoita ungoda kumukona. Aiwa, ndikutodzokera, ndakadzoka kwavari. Aterera, chirega kuramba uda kuda kumukona kana because ndiye ane nyanga uyu. Handisi Chirega kuvakona. kuramba ungoda kumukona, usataura sezvaakaita kumashure, ndiye ane nyanga uyu. Ndiri kuti Inini basa rangu ndiri kukuenzanisai. Amen. Chirega kuramba uchiwanza mashoko. Chisimukai, waguma ipapo wakaramba uchimurwisa, uchimuona kunge benzi, anokukurira kumberi. Takatodzoka kwavari, ndopanaenda kutaura. Takatodzoka kwavari, velenzi vati no, musha enda unotaura nemusha, musha wati hatisati tabvumirana. Ndichibva ndadzoka, vachigondo hanzi ndakatodzika ndikavati vachigondo, ndakasvora dare renyu. Ndakatodzoka kusvika pamataura. Nhasi chigodo iwe sabhuku, ndakupa mutoro unotaura nemurume uyu, takumutuma, ndizvo? Amen. Sabhuku, endai motaura nemushe nemurume uyu zvamaurirana zvatinotambira kunoku. Mazvinzwa? Musarambe kutaura naye. Shamwari, musi wechina ndoda kuona ndwendu yako. Terera, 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 vanhu havapengi ava. Terera, munhu ane wisdom ka, kana ukaenda kuchikoro chaizvozvo ka, hauramboita narenyazitatotaura. Kana ukaenda kuchikoro, imbonzwa, kana ukaenda kuchikoro hauite nharo dzatiri kutaura. Ndotenda. Munhu akangwara Haashandisi hasha. Enda. Shamwari, vakuru vakati simba rehove riri pai? Mumvura. Mvura ndeipi? Community yacho. Ya, ndatopedza. Right, chepiri iyi yapera iyi. Sabhuku, munotaura naye zvamaurirana, moita sei, ndo zvatinoteerera kuno. China tiriko, ndizvo. Asi chimwe chinoita kuti ukundwe ndechekuti pane vanhu vari kuti wakavadyisira. Amen, ndo pandiri kukumbira. Teerera iwewe, kana uenda pekugara, chirega kuvapikisa vanhu vakadyisirwa minda, nekuti ndo vanokusimudzira maoko kuti gara mangwana kana wakangwara. Indinoda kuenzanisa. Amen. Ndizvo ka, nekuti makore awagara mutsunga awanda, saka takangokuti kamani kamani zvinonetsa. Ungawataraona akati uko ndatomuenzi kuno ndokwakwangu, vanhu vakadyisirwa munda vari kuchema newe. Ndinotenda, mambo. Ndizvo ka, uchavaita sei? Ndinotenda, mambo. Mukarega kunzwa zviri muhana mangu, munogona kuwana picture yangu iri wrong. Saka ndiri kukumbira kutaura panyaya iyoyo, idzo dzekudyisirwa dzataura sabhuku ava vanomvura kubata mbudzi. Unoona wai, unoona wai, unoona wai ndiri kupa vhara usabataura, havazobvume kuchengetedzwa. Asi ndiri kuti kumbira chete kuti dare rizive. Aiwa, kutokubatsira sedare ipo pano ndopaunodzingwa futi. Mati ndovaitira sei? Amatibhiri. Ava kutaura. Amatibhiri. Ava kutaura. Alright, taurai. Ava kutaura. Taurai. Vati vanhu vakadyisirwa unovaita sei? Ndo zvaunofanira Ndozvabvunzwa kuita. namambo. Ndokuwirirana nevanhu ikoko, kunza iri unovaita sei? Munhu wekutanga akataura nyaya yekudyisirwa akadyisirwa almost 4 years ago. Adyisirwa hake. Adyisirwa nembudzi. Zvamakatenda kuti adyisirwa. Hanzvadzi yake ndiyo yakauya. Iye iye haana kuuya hanzvadzi yake ndiyo yakauya. Ndipei mukana. Eka ndizvozvo zve. Ndipei mukana. Vauya zvikanzi mbudzi dzenyu dzadya dzadya pachuru. Ndipei bhaketi rechibage. Ndobva ndatopima bhaketi rechibage ipapo ipapo ndatoapa. Alright, inzwai kadai, chiendai ka. Mira. Va ah. Udiani kwa Makutukana kutenda. Ndiani? Pana atipfutseka Hapana atipfutseka. Inzwaika baba. Handimuona musha wese une hasha yekudyiswa munda ivava. Ivava vari kutuka ndevekwenyu takatovateera patinoona vari vekwenyu. Inzwai. Nhai Mdumeni. Mama. Mungarwadziwe here nekubhadhara futi mabhagidhi maviri amakamboimbonzwai amakambobhadhara gore ririya kuti mungove nerunyararo mumusha muwirirane nevanhu. Handirwadziwe mambo nokuti Ndo zvamuri kufanira kungoita chete munhu akangwara. Eh, zvandiri kureva zvekuti pamwe anenge asingawirirani nazvo nokuti mwazo Anowirirana nazvo iwo akangotoda kuripa tinovadeedza ukuda kuripira ndimudedzi timudze uda kuripa. Akakomplaina musikana Ndeupi? Ndiye akati ndakadyirwa nembudzi. Ndiwani nyara nyarara. Ndiwani iwe unopiwa tu mabhagidhi ako nababa avo zvinzwa. Tinotenda mambo but pavakandidyisira pacho pava pasingaenderani nekutuma. Papa akakura sei? Munda wandanga ndarima waitodarika eka. Ende mbudzi padzakadya dzakatodya almost. Saka iwe waita saka iwe waita sauripwa pakaita sei? Ndezvarini? Ndezvarini? Ndezvelast year. Saka iwewe takuti ona kahanzvadzi hauna kana kubhadhara mari yesamu. Mirai ka baba. Mambo ndo vakatouya vakakutsvaga pawakadyisirwa iwewe iye nhasi tava pano takoda kudzima chigumbu baba mupe 50 kg mazinzwa mupa saga rake uyu ubva unopiwa nhasi sabhuku vamupe saga Tinotenda ipapo mambo handisi kupikisa dare asi baba ava vanonetsa unogona kutosvika pamba pavo ka wotonoka kudai havadairi vari mumba vanogona kutoti ukasangana navo vanototaura nyaya vachifamba vachienda izvezvizvi baba ava ndakavafurira chibage gore rino ratapfuura iri mari yekufurira kwandakaita chibage havasitokumbondipa izvi vane 50 dollars yavo baba ava ende zvanga zvichitaurwa zviya sori henyu ndakudzoserai kumashure Zvanga zvichitaurwa zvepanzvimbo pavari kugara. Baba ava vari kuti mudhumeni, mudhumeni hake asi haasi mudhumeni wedu, vakabviswa vane kwavo kwavari kushandira. Titori nemudhumeni wedu anotitungamirira kwedu uku. Baba ava vakaramba kubva pamba pavari kugara. Chokwadi. Mudhumeni uyu ari munyika yaMambo Nyandoro. Amen. Pamusoro ipo. Ndizvo. Saka iwewe zvaunoita ndezvekuti baba kumari yake hamusi kumupa sei? Ndinokumbira kutaura mambo. Mambo ndakawirirana nevanhu avo vari vari kuda chibage. Hatina kutaura zvemari. Vazovhura zvikoro zvikanzi mwana wangu adzingwa ndikati Bhagidhi mari kuri chibage. Ndikati ndokupai chibage mutengese zvikanzi chibage chacho hatichide. Tipe mari chaiyo chaiyo. Saka imimi zvamunoita momuwedzere futi 3 mabhagidhi e 15 dollars yake uyo. Saka iwe une saga plus mabhagidhi ako mangani? Saka masaga maviri ani? Uchiri wakagumbukira. Vatenda mambo. Uchiri wakagumbukira. Aiwa akaenda ndakatovaregerera vakati. Aiwa kumbira izvozvi. Uchiri wakagumbukira. Sabhuku. Aiwa. Ndinotenda mambo nekuti eh, ndinoti musikana uyu dai abvuma zvamuri kutaura nekuti anga asina kuyozomhan'ara. Ndizvozvo. Zvino kana nyaya yange yabatwa saizvozvi Ko chii chingaite kuti munetserane nyaya idzodzo ava vakutenda kuti vanogona havo kubhadhara zvataurwa namambo ini ndinoona kuti ndizvozvo. Mudhumeni mambo hausi mudhumeni wemudunhu ravo usaignowe vanhu pamba ngapanokwe papa ngapapindwe Ndoda ku aiwa tikutakutokuraira teerera takutokuraira Eh, ndikutenda Ndizvo ka? ndikutotenda izvo. pamba ozve unenge mupostori wayo Eh? Hai mapostori muchatijairira imimi. Ndotsika dzipi idzo tandipostora anoita tsitsi nerudo. Itsaka tsitsi nerudo. Koza hauna kutsika ipapo. Uri kungoita nharo uchingodai. yandinokumbira kuti muzive sedare. Pane pane secret yandinokumbira kuti dare rizive mambo. Mavabika zvakuda. Auye kuzoona matibhiri haatodi haatodi. Aiwa inzwai vabereki teererai. Iye nhasi akuziva handi aripa. Tatikumbirawo kuti paari pabasa kana vaine kumusha kwanokwanisa kunoisa mbudzi dzavo ngavaende vanoisa bhozi zvanyanya mubrokpendi tsvina yacho yanyanya mulokesheni. Matibhiri teerera. Teerera tauri. Iwe teerera. Mbudzi dzako tozida kutenga nyama muno kana tiine zvirango zvoda kuti tioneko kutenga mbudzi nokunochengeta mbudzi ndizvo. Asi iwewe chengeta mbudzi dzako. Ndotenda mambo. Ndizvo ka? Hanzi mbudzi dzako mari dzikuita sei? Hanzi dzine tsvina. Mashops. Vanongovaka Mambo. vakati mukasvika pamba pavo unobvunza. Aiwa zvikuita matsvina mumashops. Anouya musi wechina. Havabvunze vhudzi Mira kani. zvanovadzidzisema baba. Mira kani wewe. Kochiwo. Pane secret. Tsvina lokesheni yese. Chengeta mbudzi dzako. Ndizvo ka? Mbudzi dzako ngadzichengetwe. Imi vanhu vekutsunga. Angodyisirwa huya. Nambuya. Dzakawanda sei? Amen. Ayo dzakawanda sei dzakadyiwa? Munhu wekutumeni ka hapana unge achifambira nyaya idzi kukoti kwako kwachief. Ndakagara muno Eh, Mukomana- imi baba imimi ka. Aiwa. nditeerera ndinoda kupa mazwi mairi matatu iwewe ukuratidza seubvanga makomwe okuti iwewe nevanhu vako vagere navo unovati nekuseri kweruoko ndizvo iwe uchitsvaga basa hauna unotsvaga leni wakwaya kubasa uye zvino wakabva apiswa ipapo wakoko asi nzvimbo ngwadzigara apa ndizvo Amen. wadii kukotama iwe uchikotama kuvanhu vako unenge wabvei daira Hapana chandinenge ndabva mambo ndine kuchema. kosei uchizvikudza kuvanhu vako vavagere navo Ndosaka mambo ndati pane secret yamusiri kuziva. Nemutori mutumeni. koiirekedizwe Amen. Mambo, regai nditaure. Mwana uyu anonditsvetsa, anondipfimba. Mwana wandinaye anofamba Mambo, Aiwa gara pachena. pane secret Mira mira. Pane secret. Pane secret. Saka ndanga ndichiti mambo manzwa ndichiti pane secret dziripo mwana wandatouya naye anofamba achimuti iwe iwe nditi amai ndiri mukadzi wababa wako chero muvillage Mwana wandeu. zvinozikanwa nenharaunda Mwana ndeu. atori kubheke atori mashure ivava vanozoziva Uya. panharaunda anototaura kuti Kusungai. I miss you ashedzera mutownship inini handinenge zvekuita naye ndo panobva nyaya dzese idzi saka ndiri kutsvaka mambo handidi abuse yake mhuri yedu baba vanoziva kuti anotaura kuti anondida ini singamudi Musaende kure, musaende kure. Musaende kure, ndakuti ndichadzoka. Ngomirai we nditaure nyaya yangu namai havana murume havana havana mwana vanavo vanotaure chete God is my witness Iwe ni mukadzi. handina Mirai mirai. Dare nzwaika. Mambonzwa pamodzi naamai ava. Wakaenda kumba kwavo. Yes. Havavhure door. Yes. Tende mambo. Mr. Chair. Eh, Mr. Chair. Uyogara apa. Gara pakati apa. Tatenda mambo. Vamusunungura. Dare, nzwaika. Dare. Nyararaika. Ndakungojairira munongonyena manyena mazina basa. Eh, iwe uri mwana wababa? Unonzani? Genius Matibiri. Eh? Genius Matibiri. Ava unovaziva? Eh, ndovaziva. Unoziva sani? Ah, semunhu wemuvillage. Nguva dzevachingopfuura. Vanombotaura newe nyaya. Eh, vanombotaura. Vanotaura vachiti chii? Vanototi itonditi ba amai. Nekuti ndiri mukadzi wababa wangu. Alright. Iwe unombovaona here vachitaura nababa? Ah, handisati ndamboona. Unombovaona vachitaura nababa here? Handisati ndamboona. Asi vanongotaura chete nyaya yekungoti zvakamira. Pandikatoona paitaura vese pawakazopanana basa chete. Oh. Vava kuita kangani kuti iwe uite ndini mai vako? Haa, kakawanda mwana. Saka iwe unobva wati Handotoramba. kusei uchiramba? Kusei uchiramba? Haa, zvibude. Mudhara wangu wakura. Unyarira tipedze kubvunza ka. Ndizvo. Nyaya tipedze kubvunza vanhu. Mudhara wako wakura ndinomutsvakira mukadzi. Aiwa, handizivi. Umwe wavainaye waondana naye wakaona ane ejipi waunoziva iwe. Haa, nditoziva. Uona usati wambozviona. Saka usapinde zvausingazivi ndimai vako. Sabhuku taurai. Ndanoda kutaurawo panyaya iyi. Pari panzina amai avo kanoka hava nyangwe varimo. Toda kudzoka kumashure vati vanombosevhera navana ava. Ai. Ende vakatizve havasi kuda kundipa mari yangu. Ava vari kutiwo ava vanoti vanonditi uri murume wangu. Avo havasi kuda kupawo ava mari yavo kuti mudzimai wepamba here kana kuti chii. Saka panoda kuti panyatsojeka panapa. Mwana vari mupinzawo pakati asi pakupfimbana kwevanhu mwana anokwana papi. Uyewo mhosva iri papi yekupfimbana kwevanhu kana pasina arepwa. Munhu anongopfimba Sabhuku. Mune kumwe here kunzwa kwamakambozviita mudare kwenyu kwamunogara mutaurire dare kuti aiwa vanhu ava vanenge vakambopfimbana here kana kuti vanhu ava vanenge vakamanzwira sasabhukuwo manzwira makaita nemusha kwete zvamunoziva semusha hapana wozi wai ndabvunza the way yamataura naye kuti vasapinze mwana vasazodai maita kunge mune zvimwe zvamunoziva Pamati mambo eh, ava ndamai vako here akati kwete. Mukati sei anotoziva kana baba vamuudza kuti ava ndimai. Akutanga kuziva. Mabva kare makasimudza ruoko machinja nyaya iyi. Mati Kuti mabva kare mwana asati agara apa makasimudza ruoko. Madzichinja Kana nyaya. ndakasimudza ruoko mambo ndechekuti nyaya yazopinzwa yekuzi vanondipfimba. Inyaya yekuti kana pachitaurwa nyaya ikapinda nyaya inogona kutodisturba zvanga zvichitaurwa zvese zviya. Aiwa kupfimbana vanogona vachipfimbana. Ndizvo ka? Eh pamwe baba ko vakatipa evidence yemufoni unoti Ndopanai mambo pane mhosva yei kana vanhu vakapfimbana pasina ari kuripota kuti ndakareruka. Kupfimbana hapana nemunhu. aiwa mambo akuchibatsira mudhumeni kuti iwe hauna mukadzi iwe hauna murume. Dana naye. Eh. Ini ndakatoita sasa baba ava. Aiwa aiwa that's nevana vahombe Kwete, kwandiri kwete, inini. Baba ava handambobvira ndakatongokura ndichivaona handambobvira ndakaenda Kwete. kuna baba ava ndichivaudza kuti ndinovada kana kuti baba ava vachitoshanda Baba. kumba kwavo Mune umwe munhu here anokwanisa kuti Yes, ndine even 10 vanhu Uyai navo. musi wechina. Mirai, mirai, iwe, musikana. Mambo, nyandoro ndatenda mandisunungura. Inzwai, teererai. Inzwai kamudhara. Teererai. Isusu hatiti munavo 10. Munotoda kuchenesa Musi wechina, musi wechina muno. Achina tiriko asi iye nhasi ndati munotaura nevanhu. China tirida mari dzavo. Tinotenda mambo. Asi munhu akangwara munyengedzana nevanhu. Pane nyaya yamai vamwe ve 50 kg vayo. Ve 50 dollars. Ve 50 dollars. Ishe wangu ini Mira vanhu baba vari kutaura. Hanzi vati takadyisirwa gogo vayo. Ndizvo. Vanzi Gogo havana musi wavasina kuuya pamba pangu. Gogo vakauya vakati mwana anzi ayambuka ku7 asi arasa hwai idzi. Ndindaenda kudzifudza dzauya ndichitosakura. Ndikati vakanditi ngaachengete hwai. Gogo muri kuda chii? Takabvunzana vakauya katatu. Arasa mbudzi idzi. Asi dziri kuratidza kuti kune sora rakakura saka dzamunzvenga. Ndauya nadzo iye ari kuratidza kuti ane dzimwe asati dziri kubabani. Gogo ndoita sei? Eno varipo vaigona kupupurira. Vanopfugama mai ava nokuti nda ava ndovati ana chera amai vana vavo vakapfugama mukomana ngaachengete mbudzi gogo ndoitei gogo kubva nekubva handina musi wavasina kusvika pamba pangu ndakatoshamisika vachiti ndinosaidzira mbudzi nekuti ane ndiweni havana musi kana ndikasangana munzira vanopfugama vanoti kushamisika madzibaba tapanzwa panzi ipapo ndizvoka tapanzwa gogo munovabvunza kuti muda kuti muitire muda kuvaripa ndizvo vachiramba ndika mm. muvape 50 dollars yavo magara chido chekuripa munacho wapa 50 musikana vapuwe 50 mari idzi dzinoyariwa ndine ndinogona kuva ndinogona kutongoisa chikuside kwechibage ndine chibage chete mabhagidhi mangani aiwa unotengesa chibage chako wouya ne 50 dollars mabhagidhi mangani chibage isi 50 dollars pane 20 ngatati 15 mabhagidhi matatu 15 saka tinoda masaga 3 nemabhakets 2 Eh, saka tinosvika ane bucket one tinosvika vai vakapfugama vai vai oh. gogo vanopuwa chibage yega andikutaure andikutendera nyaya vasikana musagare varume murume ndiye anototi ndinokuda ah, ukandishuwira sei ndikakude ndikakude pamusoro ipapo kwauri Dai mukandideedza kuti zvinoita here? Tatenda changamire. Anoti ndokuda ndiani? Amai ndikanditaure, aiwa ndakuuya kwamuri manje. Amai, chokwadi kana makagara mukadzi mukadzi ndinozvifarira. Muri kuzoona sei? Asi kana mwoyo usingade usaumaniki. Pamusoro imambo wangu. Pa four years, Baba ava zvakakona mambo. kutoregerera kwamama toti ndivaregerereka. Inini mwoyo wangu hauchatomboregera nekuti kwaita pamberi pedare. Nokuti vaburitsa chokwadi here? Vari kutinyepera pamberi pedare. Kudaiwo kupika nemi mambo wangu. Ndabvira ndakanyenga baba. Vari kunyepa. Oh, china mambo vanenge vari munharaunda ndinotenda. Vakadzi vakawanda, varume vakawanda. Iwe usati wambokura iwe. Amene. Varume vakawanda vanotokuda iwe. Aiwa blazi yobvuma kudiwa simukai. Sabhuku pa 5 tokumbira moya.